Mvura yakapinda mumba zvekunyorovedza mubhedha magumbezi takatoita zvekukupa mvura ichibuda panze. Ndo dambudziko ratakasangana naro nesu. Kukuvara hatina kukuvara sevanhu vanogara ipapo but mvura yakapinda mumba. Vanhu takagara panofamba nemvura. Ndo zvinokonzesa kuti mvura izopinda kudzimba dzedu vanhu vazoafektwa nemvura. Ndo dambudziko randinoona ratakasangana naro. Ini chandotokumbira ndechekuti vanhu dai vapuwawo pokugara pasina mvura, nzvimbo isingafambi nemvura. Mvura dzikazara mudzimba chatakangokwanisa kuburitsawo vana vedu nekuburitsawo zvaikwanisa kuburitsika panguva yacho iyo. Saka dai vedu vemangozama kungotibatsirawo kuti tingowo pano pari sefiwo pekutiwo nefunga muri kungoona even situation yake iripo kuti haisita zvakanaka, mazimvura aya zvakangozara hazvina kutumiriro zvakanaka zvekuti zvikangotanga kunaya nevanaka takutoita hura unenge watoe mudumbu hatichatozivi kuti todii. Kuti vakaafektwa kuenu kukumeri ndizvinekujambangezo ndokuya iko kuri wese manzviri because vamwe vacho vandaitotsvaga ndiva vabva vanonyakura sei mukomana yarapa mumwe wacho ane yelo kamuzopedzisira wati kacheche kumusana muzukuru pafudzi kanotera mumaoko because havagona kutiza mvura ava vari nani wekuti ndogona kuti chitomhanyai zvinhu zvaipa pano asi ava vakaita ndakavatakura matakuriro ivanhu manje nekuti bridge rikaizva rinenge richida kuenda pamusoro kudai nini ende besides kuti zviragara ndo dambudziko riripo ipapa. Mota dzese dzinotadza ikangotadza kukwira chete unoona dziri kungowira dzemajecha dzisiri dzemajecha mota dziri kudzoka dzichinowira nenyaya yekuti bridge racho riri pai pazasi. Marimwe zuro acho before mvura marimwe zuro manheru pakawira mota yemapostori yakapika kakatadza kukwira futi ndiudzwa pointorana mamao yakanaka yekuti zvondaiona unenge watoita zvekutenga nekuti iwa hungoiya kungoti ndakungogara paka unototenga uchitopiwa kunzi apa uchinzi bhadhara. Chinozorwadza ndechekuti munhu mari inenge yadyiwa iwo watotengeserwa saka zvinozobuda zvichiti chii. Ende vamwe zvavakungoita sekuti iye muridzi apatenga kana zvinhu zvake zvakarongeka akaona kuti kune mumwe munhu ari kutoshupika. Ini kana ndichishupika ndinoziva ndinototenga imba iyoyo nekuti ndisingazivi ndoita sei. Saka iye akaona umwe munhu ari kutoshupika anongomuudza kuti ndiri kutotengesa imba yangu iyi. Asi iye manje anenge achiita kautsinye kabisika nekuti iye akutoona kuti kwaari hazvichamboitika. Saka ndodambudziko riripo. Ini kana ndiri panguva yakaoma ndinototenga ende mvura haisi kuuya zvemakore ese zvayaita izvi. Ine nguva yainouya mafashamu iwaya. Saka ndodambudziko ratezenge tichisangana naro. Saka ikanzu inenge itengesa yakauti inenge masteda kunge angari kanzu angari macooperative yakanaya zve1 hour yanaya zve1 hour ndibva yatopera kunaya yapera vakatoona kakuwa kanochimbozara zvako but mwezuro kangazara tikati mvura yanaya yanga yatozadza but yapera kunaya kudaro yakazongotanga kuuya kuzongowo isingachanaye asi mvura ichingoyerera usiutomboziva kuti kubva nekupi asi yangobva norukora ichingouya ndopanikati vana ngavatoende zvavo nemunina wangu anga andishanyira inini pana hachambozvibone mvura yatosvika apa yakazara imba iyo yatonyura ndichitodaidza kuti vanovepapo wadzi saka vanga vasingandinzwa vakatozvivharirawo mba imomo ichingouya chingouya mvura zvekuti zvese zvakatanga kutovharika izvo ndibva yatouya bva yatosvika kwese kwapongoona kune bhingi zvese kuti dzatovharika